Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu ekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii henyu. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu iconfession. Nyaya yacho yakamira so. Mainge muri mugore ra 2021. Mugore ra 2021 muna January ndakabva ndazosangana neumwe murume. Inini nemurume uyu takasangana zvedu pa Facebook. Saka ku Facebook ikoko takasangana kune rimwe page rema novel. So takati tasangana ku Facebook kuya ndokubva tataurirana. Mushure mekunge tataurirana ndokubva tazodanana. Inini nemurume uyu takadanana kwemwedzi iyo inokwana kuita 2 months. Takati tadanana kudaro kwe2 months ndokubva tazowirirana. Tichinowirirana akabva azoti iye ainge achida kuti ndinge ndichimushanyira sezvo inini ndainge ndichigara pabasa uye ndainge ndichishandapo pabasa ipapo ndiri madhumbe. Mwedzi wakazoti wapera ndini uyo ndokubva ndazokwira bhazi. Ndakakwira bhazi ndakananga kuJoburg ndiko kwainge kuchigara mukomana wangu. Ndakazoti ndasvika muJoburg ndakasvika kuri kuma 7 am ndokubva ndazomufonera. Iye akabva azonditi iye ainge ari kubasa, saka akabva azondipa madirections ake. Iye akabva azondiudza kuti kwa ainge ari kwainge kuri kuBrakpan ndiko kwa ainge achigara. Ndakabva ndazoita sekutaura kwake ndokubva ndazobata makombi ndokubva ndazoenda kuBrakpan kuya. Ndakati ndava kuBrakpan iye akabva azonditi ndinge ndichimumirira parank kubva kuma 9 am. Ndainge ndakangomumirira ndiripo parank paya muswere wese wezuva. Iye ndokubva azouya zvake kuma 4 pm. Achisvika mukoma ndakapererwa chaiko nekuti ndakabva ndazoona kuti munhu wacho zvaainge ari munhu uya ainge akanditumidzira mapictures ake ekudharasa akaresa ndiwo mapictures aainge akanditumidzira. Zvinhu zvainge zvatosiyana. Fast forward ndokubva azonditi kumba hazvichaite kuti tinge tichienda kumba nekuda kwekuti kumba kwangu kwaita vaenzi, saka hazviite kuti ndinge ndichienda newe kumba kwangu. Saka zvatava kuita pano ndezvekuti inini ndava kutobhuka lodge. ID crying akabva azobhuka lodge. Ndakapererwa mukomanashi. Fast forward takazoti tava kulodge kuya then takabva tazogeza tose. Takazoti tichinogeza tose kudaro ndokubva ndazoona kuti munhu uyu haana kana chipfeko chemukati chivhara ngozi ainge asitomborina kana kupfeka. Apa akati achinokurura bhutsu kudai ainge asina kana sokisi zvaro mugumbo. Apa bhutsu dzacho kunhuhwa kwadzainge dzichiita ko idzo ndebvu kuita mazindebvu. Haidi crying. Takazoti tava kunogeza ndakazoti ndatarisa ndacherechedza ndokubva ndazoona kuti ezvo sikarudzi yake yainge yakaita kukurisa. Kana ndichiti sikarudzi yake yainge yakakurisa zvedi sikarudzi yake yainge yakaita kukurisa uye ndinorevesa. Ndakazongotarisa ndikabva ndanyarara, asi ndainge ndava kutorohwa nehana. Ndainge ndava kutotya. Chokwadi yakazoti yakwana nguva yekuti tinge tichiita bonde. Chandakaona musi uyu haidi crying kurwadziwa chaiko. Akaita nguva yakati rebei asati apedza. Akazoti apedza zvino kuita bonde neni ndakabva ndazoona kuti papepa riya iro ratainge takashandisa painge paine ropa. Ndakabva ndamubvunza kuti kochii icho chiri pabepa ratashandisa. Iye akabva ati ndikufungidzira kuti wanga wagarisa saka kuzasi kwako kuri too tight. Fast forward makuseni akati asvika mukomana akabva azomukira kubasa kwake. Akabva ati azodzoka manheru akabva aita zvekare bonde. Zvainge zvakaoma. Akazopamazve usiku ihwohwo. Kwava kuseni hama dzangu ndakatadza kana kufamba kuti ndinge ndichienda kunogesa chaiko, kuti ndinge ndichipinza chigunwe changu kuzasi uku chainge chichitoramba kupinda nekuda kwekuti kuzasi kwangu uku kwainge kuzvimba chaiko. Ndakaburitsa misodzi because of pain. Haidi crying.
Ndakabva ndamuti chindipaka mari yangu yebhazi iyo yandakashandisa. Iye akabva ati kwandiri, mari yako ndichakupa, asi ndichazokupa kana wava kuenda. Asi ndakabva ndazoramba kurara naye futi kubva ipapo. Fast forward, ndakati zvino ndava kuda kudzokera, mari haina kana kumbogara yabuda. Mari iya yandakashandisa ndichienda kuJozi, mari iyoyo yakatoramba kutobuda zvachose nekuti ndinge ndichidzoka kubasa kwangu. Akabva atoratidza kuti ainge atotadza kundipa mari iyoyo. Haidi crying, aingoti ndichakupa kusvika ndazongonyarara ndokubva ndazomubloka zvangu. Ndakati ndakarara umwe musi ndakabva ndatanga kunzwa mudumbu mangu umu mainge muine imwe pain. Mudumbu mainge muchirwadza zvekuti ndaita kusweta kana kumira ndaitadza. Apa ndainge ndava neabout 5 months ndabva kunosangana naye mukomana uyu. Ndakaenda kwadokta mushure mekunge ndanzwa pain iyi. Iye akabva ati, dokta akabva ati kwandiri, pachibereko pako pari kutanga kudevelopa cancer. Haidi crying even more. Akabva azondibvudza dokta uya kuti makambosangana nemurume ane nhengo yakakurisisa here oro munoshandisa ma-artificial. Ndakataura chokwadi kuti ndainge ndakambosangana nemunhu ainge aine sikarudzi yake yainge yakakurisa. Akabva ati kwandiri, munofanira kutanga kurapwa. So ndakazoti ndati garei, dambudziko riya harina kana kumbogara rapera. Ndakabva ndazotanga kunzwa mudumbu mangu mainge muine nguva yekuti maipisa zvokurevesa. Ndakati mudumbu mangu muchipisa kudaro ndokubva ndazoenda kumaprofita. Ndaenda kumaprofita zvekare ndichienda nekudzin'anga. Ndakazoti ndafamba kudaro ndokubva ndazokudzwa kuti murume uya wandainge ndakasangana naye ndiye ainge akandipa dambudziko iroro. Fast forward, ndakazomurongerawo dhiri. Zvandakaita ndezvekuti ndakabva ndazoudza imwe shamwari yangu kuti ange achitaura naye kuFacebook. Apa ndainge ndichiziva kuti shamwari yangu uyo wandainge ndichiudza nezvake murume uyu munhu wekuti anoda zvinhu uye ane runyoka in brackets rukawo. Vakabva vazotanga kukurukura vachitaura vese kuFacebook kusvika vazoronga zvekuti vaifanira kuti vange vachizosangana. Saka vakabva vazomboenda the same place uko kwandainge ndakaenda naye. Vakati vari ikoko shuwa vakabva vazosangana. Shamwari yangu yakatondifonera achiti, baba ava ndavatadza hangu, vakangoita kamwe chete. Mangwana acho makuseni mukomana akazoti ava kubasa akabva atanga kuona panhengo yake pazara nyuchi. Apa shamwari yangu yakamuudza kare kuti ndakutadza. Apa shamwari yangu yainge yatomuudza kare kuti ndakutadza, ndava kudzokera hangu. After 2 days mukomana akafa achiita zvekurumwa nenyuchi pasikarudzi yake. Apa shamwari yangu yatova nekensa. Ndo kuroya kwandakaita uku. Haidi crying, haidi my identity mukomanashi. Sorry nekuzorebesa nyaya yangu. Kana mava kuposta nyaya yangu tinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndo kuroya kwandakazoita uko mukomanashi. Ndiposteriwo nyaya yangu. Hey, zvakangoma hazvo vedu. Please let us talk about this issue in the comment section. Muriko here vana team, murume wangu ane kadora, so I am trying to find a guy ane zihombe. I hope kuti mazvinzwira kuti izvo zvekuti munhu ane zihombe zvine ma consequences, nekuti hanzi doctor vakatanga vandibvunza kuti hamuna kumbogara mashandisa ma-artificial. So handisi kuziva kuti ma-artificial awa akabvunzwa nadoctor ma-artificial api. Kana kuinewo vari in the medical field, please tibatsireiwo kuti ma-artificial anoshandiswa nevanhukadzi anokwanisa kuzokonzeresa zvinhu zvakaita sekensa dzechibereko, ma-artificial akaita sei, kuitira kutiwo tinge tichitodzidzawo mucomment section. And hanzi kana murume aine sikarudzi yakakurisa, hanzi zvinokonzeresa futi cervical cancer. Please you can also help us in the comment section. Ndizvo here kana kuti kwete? Tibatsireiwo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera
yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri mudzimai ane makore 27 ekuberekwa. Ndauyawo pano paplatform penyu kuti munge muchizondibatsirawo nekuti nyaya yangu yandiinayo mukoma ndega ndinotomboti ndikafunga nezvayo ndinobva ndazozvibvunza kuti asi ndichizosvika kuita zvose izvi zvandakaita, what was I thinking about exactly? Mukoma zvakaitika pandiri ndezvekuti ndichiuyawo kuno kuSouth Africa ndakabva ndazotanga kugara nefriend yangu. Friend yangu uyu ainge ari mudhila, hameno kuti ndakaverenga varume vangani vaainge achidanana navo at the same time. Saka zvakandinetsa kuti how come maboyfriends ake ose awa vainge vari vanhu vekutoti vainge vachimurwarira and at the same time vainge vachizviziva kuti munhu wemadhiri, munhu ane fast forward. Dai kwanga kuri kunzi vainge vachingorara naye mahara, aiwa taingakwanisa kungoti vanhurume ndozvavari, but vaimudirira mari zvekuti kuenda kubasa kwainge kuri kungoenda zvake kubasa, but mari aikwanisa kutongoibata, mari yake yepay aikwanisa kutongoibata within 2 weeks, mari yaanenge achipiwa nemaboyfriends ake. Saka iye akabva azotanga kundirongera umwe mudhara. Mudhara uyu ainge akatombodanana naye, akabva ati mudhara uyu ndikuda kukurongera mudhara uyu nekuti inini handichamudi mudhara uyu. Iye ainge achiti mudhara iyeye munhu wekuti haangokuburitsiri mari kana asina kurara newe. It doesn't matter kuti unenge uchingoda mari yekuti unge uchinorukwa, anototanga atoti ndikuuya utange wambondipa, kana wandipa first then ndobva ndazokupa mari yacho yauri kuda. Ndakabva ndabvuma paya plus desperation chaiyo yekuona kuti kumba uko mama vainge vachidawo something chekuti vange vachizokwanisa kuchengeta mwana wangu. Apa kunoku zvimabasa zvandainge ndichiita zvainge zviri zvemapeace job, ndainge ndisati ndanyanya kusettle down, so I needed someone wekuti anenge achingondibatsira. Nemudhara uyu takabva tazotanga kudanana. Mukomanashi, zvandakaona kumusana kwemudhara uyu ndinotoshaya kuti zvainge zviri zviyu, zvainge zvakaita kunge zvinhata. Munoona pamombe pane zvinhata zvezvia zvebrown zvinonamirira pamombe, ndo zvainge zvakaita kumusana kwemudhara uyu. Pandakaona zvinhu izvi mukoma, ndakabva ndakasika ndokubva ndabvunza best friend yangu kuti iwe mudhara uyu, mudhara wako uyu, ndaona zvimwe zvinhu zviri kumusana kwake. Saka iye akabva angoti ndakambozviona mudhara uyu anorwara neshuga, saka zvimhopo. Saka ndakabva ndatanga kupuruzira mudhara uyu ndichida kunyatsokunzwa kuti zveshuwa zvainge zviri zvimhopo here zvacho zvinonzi munhu ndozvaanobuda kana ava neshuga diabetes. Asi no mukoma, ndakati ndava kuda tatsura chimwe chacho, ndatoona kutoti chimwe chacho chainge chakatozara ropa. Mudhara uyu ndipo paakabva apepuka akabva angoti kuuri kuiteiko iwe, wakazvidzidziswa naniko kuti unobata munhu akarara? Mudhara uyu ndokubva asanduka akabva azorara nemusana. Kubva zuva iroro mukoma, ndakabva ndazongosiyana naye mudhara uyu, ende zvemadhiri ndakabva ndazviudza kuti handichadi kuita zvemadhiri because the thing zvandakasangana nazvo it was something zvekuti I never knew kuti munhu anokwanisa kutoita zvinhata kumusana kwake, otorarama achitofamba aine zvinhata kumusana kwake. Zvadaro ndakabva ndazosiyana nezvemadhiri, ndikabva ndazotanga kudanana neimwe boyfriend yangu yandakatanga kudanana naye. Saka mukomana uyu ndainge ndichimuda zvisingaiti. Iye ainge achibva kuMalawi but vainge vakakurira zvavo kuZimu. Iye aiita zvekuinstalla masatellite dish. Saka mukomana uyu he was very handsome mukoma. Ndainzwa kuti panapa ndine muchinda wangu and I feel so proud about him, but akabva azonditamba mukoma. Ndakabva ndazonzwa the sad news yekuti ainge akamitisa umwe musikana ainge ari muZimbabwe. Inini nebest friend yangu takabva tazotorana ndokubva tazoenda tikanorwa nemusikana uya. Saka mukunorwa mukoma pakabva pazoitika mistake because shamwari yangu yakabva yatanga kuti kwandiri mukike padumbu, and inini at that time I had forgotten kuti musikana uyu ndainge ndanzwa kuti ainge aine nhumbu. Saka takati tichirwa, munongoziva kurwa kwevanhukadzi, iye akabva ada kundidonedza akandibata gumbo rangu. Saka ndakabva ndatanga
kumukika mudumbu, ndichiita zvekushandisa mabvi angu kusvika azodonha pasi. Akaita zvekudonha pasi, akabata mudumbu make achichema. Saka akati ari pasi kudaro, friend yangu ndokubva yati kwandiri, mukike umuratidze kuti haujaiririki. Mukoma ndakabva ndatanga kumukika. It was only after ndaona kuti munhu uyu ava kubleeda ndipo pazvakabva zvazodzoka mupfungwa mangu kuti munhu uyu ane pamoveri. Pandakada kumubatsira, best friend yangu akabva andidhonza akati risiye hure rakadaro. Ndikati tariraone kuti munhu uyu ari kubleeda. Ndokubva angondidhonza, ndikabva tazodzokera kumba uko kwatainge tichigara. Then ndipo pandakabva ndazofonerwa neboyfriend who was now my ex-boyfriend. Ndokubva andiudza kuti ndainge ndakonzeresa musikana uya kuti ange achizoita miscarriage. Akabva ati therefore I will hate you for the rest of my life. Ndakarwadziwa mukoma, ndakachema zvekuti kunyangwe pakafa sisi vangu handina kana kumbogara ndachema sezvandakaita on that day. Apa ndainge ndava kuzvisvora manje kuti apa mukomana wangu wandanga ndichirwira, now he has told me that he does not love me at all. Zvadaro mukoma, friend yangu yakabva yangonditi don't worry about it, we will try to make a plan. So what we did ndezvekuti takabva tazoenda kune vamwe madzimai. Iye ainge achiti iye namadzimai ivavo they were really close friends, ende zvavainge vachiita mukoma, varume vevanhu vakapera. Madzimai ava vaiita yose vaingoti munhu anenge auya achiti iye chikomba chake chava kusamupa mari, then ivo vaibva vazomuitira minamato kuitira kuti murume iye ange achizomupa mari yakawanda, zvisinei nekuti kumba uko mhuri yake anenge achichengeta here. Madzimai ivavo, she was the true definition of the word evil. Saka madzimai ava vakabva vazondibvunza kuti do I want my boyfriend back? Ndikati hongu ndiri kumuda. So vakabva vazonditira mumwe munamato, vakandinge ndichinyora zita rake pasi. Zvekare vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunogezeswa kurukova kuitira kuti izvo zvandainge ndakaita zvinge zvichizoyeredzwa nerukova, nekuti ndainge ndatodeura ropa. Mukoma takabva tazoshaya mukana wekuti tinge tichienda kurukova kuya. Then boyfriend yakabva yazodzoka kwandiri, but akangodzoka kwandiri ndikangoti for almost 3 months zvikabva zvatovharana. Ndini ndakazotoita wekutoramba ndega ndatoona kutoti panapa kana ndikaramba ndichingodanana naye nema-warning signs ose awo andainge ndichipiwa ndaikwanisa kuzotofa. Mukoma ndaiti each and every time pandinoenda kusleep over kumba kwake ndainzwa kamwana kacheche kachichema mumba make, ende ndakabva ndazvicontrola mukoma. It was really scary, but ndaizvipa ushingi hwekuti ndisambovhunduka ndisaita sei. Handiti ndaiziva mhosva dzangu dzandainge ndakapara kuti ndainge ndakonzeresa umwe munhu kuti ange achiita miscarriage. Saka ndaingoramba ndakanyarara. Kamwana aka mukoma kaichema throughout the night kasinganyarari zvekuti ndaipedzera ndava kunzwa nzeve dzangu dzichirwadza. Ndakambotanga ndichashinga mukoma. The day randakati I do not want to do it, ndakati ndiri kubasa, ndainge nditori busy ndichitoloda hembe muwashing machine. Saka at that time murungu wangu uyo wandainge ndichitira mapiece job ainge aine mwana wake, ainge akabvawo mukuita mwana. So ndakati ndiri busy ndichiloda hembe muwashing machine, ndokubva ndanzwa mwana achichema, and ainge achichema ari kubedroom kwemurungu wangu. Saka ndakabva ndati kuti angouya mwana uyu angouya, ndokubva ananga kubedroom revabereki vake, but it just surprised me because ndiko kainge katori kekutanga. Saka ndakabva ndatanga kufamba apa. I was alone in the house. Ndokubva ndatoti sesi because I used to call her sesi. Saka ndakati ndati sesi kudaro hapana kana munhu akamboresponda back kwandiri. Ndakati ndichinovhura bedroom mukoma, ndokubva ndaona kuti pambedha painge paine kamwana kachichi kainge kachichema. Saka ndakabva ndati do you mean kuti mwana uyu angouya akangosiya mwana ari pambedha? But still it didn't make sense because kamwana aka kainge kakaputirwa nemarepa kakaiswa pambedha kainge kari kadikisa mukoma, just like a 2-liter bottle. Kainge kari kadiki, kakaita kapremature chaiko zvekuti ndakazvibvunza kuti what kind of a baby is this. Ndakafamba mukoma kusvika ndasvika pambedha paya
ndakati ndichinovhendenyura mukomanashi, I saw something that scared me, zvekuti ndega ndakaita sekunge ndichafenta. You know, mwana uya anenge achiri kuumbwa mudumbu raamai vake ndiye mwana wandakaona akaputirwa nezvirepa, maziso ake ainge akavhara, skini yake yainge ichitori transparent zvekutoti ndaitoona ma-internal organs ake. Akabva atanga kuchema mukoma. Mwana uyu akaita zvekuscreama zvezvekuti nzeve dzangu dzakabva dzavhara. Instantly ndakaona rima mukoma, ndokubva ndangotatarika ndakananga kudhoo ndichiita zvekushandisa imagination yangu, since imba iyi ndainge ndichiiziva. Mwana uyu akati achichema, zvaiita sekunge mwana uyu voice rake rainge rakonektiwa kumaspika. The sound mukoma ndainzwa sound iyoyo ichinondipinda mumabhonzo straight. Ndakatatarika kusvika ndazobuda mumba umu, sound iyoyo yakabva yangoti zii kunyarara. Ndipo pandakabva ndatotanga kutonzwa shiri dzichirira mumuti, motikari dzichifamba, makombi achitoridza mahuta. Ndipo pandakabva ndaona kuti I was back in the normal world, but nzeve dzangu dzakatomboita nguva yakati rebei dzichingorira mukoma, dzaingoti wii. Musi wandakazorambana ne-ex-boyfriend yangu ndipo pazvakabva zvazongopera. Kusvika muzuva ranhasi handina kana kuzombonzwa sound yekamwana ikako. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Akomanaka, mamwe mavoice note amunotumidzira anotyisa, kutyisa chaiko chaiko, but ndo nyaya yavo iyo vahanzvadzi vedu.